ndakambokudzai guys nyaya yekuudza munhu kuti anzisiya murume wako tizani kuti uri kurohwa uri kuita sei. Munhu anoziva oga anoziva oga guys. Munhu amboudzigwi zvokuita. Munhu anenge akapfeka bhutsu dzake akanzwa kuti dzakushinya anodzikurura ega. Kana usina kupfeka bhutsu dzemunhu ukamuudza kuti kurura bhutsu idzodzo munotokonana because iye anenge achiri kudzida bhutsu idzodzo. Handiziviwo. Abuse is never a good thing anyway. Ukaona murume akutamba nekuisa ruoko, ukaona murume akutamba nekuisa mavanga, uzive kuti zvatove pane imwe level. Hatikudziri zvokuita hedu, but iwewe anza cheche unenge uchitoziva unenge uchitori nayo. Nokuti zvazvinoita zvinodai so. Mukutamba muchiisana maoko ikoko, anokurova pakaipa. Munhu akakurova apa chaipo chaipo apa, unonobloka apa. Mweya ushewa pokupinda. Unofa. Kufa chaiko chaiko. Kazhinji vanhu vanouraya vanhu havaurayi vaine maintentions ekuraya. Unenge uchiti ndikuranga. Kana kuti unenge uchiti ndikuri hapana zvaanoita. And then munhu obva afa. Saka vakadzi vari kurohwa muchiti hanzi ndinoda munhu. Mazvionera hatitauri mazita. Munhu uchibva kurohwa anobva ati ndinoda munhu wangu. Abuse kana munhu angotanga kuisa ruoko, vasikana ndati mugare muchizviziva, haastopi. They will never stop putting their filthy hands on you. No matter what tadzirwa zvakaita sei, no matter what tadza zvakaita sei, no one deserves to hit. In fact, no one deserved to be hitten. No one deserves to get a lash. And murikushunzwa. Chero ndatadza sei kana uchida titikonane ingonidzinga ameno there are better ways of solving things. Murume anokurova ndakukudzai mupabatisise vakadza kurohwa mudzimba haasi akastopa zvokuti kwanzi yeye anozochinja yeye anodira tove drama riye ramunenge muchitongo zvinyeperwa zvenyu haachinji because akakura achibhilivha kuti mukadzi anorohwa. Kazhinji varume vanorova vakadzi ava hazvina kutanga naye, akazviona achikura. Kazhinji kachona mai vake vaishungurudzwa baba vake achitarisa, mai vake vairohwa ari kumusana uko vachimhanya nemwana, vaiprotekta mwana wavo vachirohwa nemurume wavo. Mwana akazviona achikura, so nawo pakakura anobhilivha kuti ndinzi baba, kuti ndipiwe pawa rangu sababa ndinofanira kugara ndichirova mukadzi. Haukwanise kuzvibvisa wangu, ndozvaanenge achitongori. Tiza neupenyu hwako uchiri kugona kufamba zvokuti kwai ndoda munhu wangu mude uchaitwa sorry zveshuwa. Anouya kuita sorry baby, sorry, I don't know what has gotten into me. I love you so much, you know me now, please forgive me, I'll never do it, I'll never lay my hands on you. You believe. What believe akudaro 2 weeks aiwa zvinenge zvitange zviri right, 3rd week watanga wari possessed, unobinwa zvakare. Kana une vanga rekurohwa ukanzi sorry, ukazoita mavanga mangani kusire mekurohwa nerekutanga wave nemamwe mangani pazvinhu zvese zvandogara ndichikudzidzisai pano padiaries. Panyaya yekurohwa ndinotaura kuti tiza nefesi yako, tiza nebhodhi yako, tiza neupenyu hwako. Aiwa akahura hake yave imwe nyaya. Usingabatwi inyama yake iri kumutambudza kai, anonhora zvake. Asingakuro uri wako mumba, aiwa zvava zvimwezve. Bati kutamba uchirohwa wakomana, musatambe nekutamba uchirohwa wakomana, nyama inoshakadzwa nekurohwa. Uona murume anotora tambo yemagetsi achirova mukadzi. Amen. Matabi yangu vanangu masisters angu please tizai neupenyu hwenyu, tizai neupenyu hwenyu. Murume anorova itseno unovhunwa gumbo, unovhunwa gumbo, kuvhunwa ruoko uchirohwa. Chauri kurohwerwa chechecho hapana. Ini hangu ndikatopreferya murume anohura ini pana anorova. Ini hangu ndakazvimiririra nokuti uya ari kunyedzwa wake nenyama yake haandirovi, nyama yake iri kumunetsa. Handi mazviona, at least haandirovi. Anorova wakomana guys. Amen. Tangoti tionesani but mupachenjerere. Mama Rasta kana uchida kudzokera kuna Rasta tanga wapafunga. I don't think it is the first time yawarohwa nhasi. Pane pamba usina kutoburudza paunotoburohwa nemunhu.
you will never stop and you will never change. Nokuti akurohwa. Nangoti ndingokuzisa kugara wakaziva ipapo. The ball is in your court.